vasekuru sendika kana tiri pamabasa ka ukaonawo vamwe vachitanga mabasa ndiri kutoti ndatotanga kudzidzisa so sasekuru vanhu ukaonawo vanyowani vauya pabasa unofanira kuvagamuchirawo woshandawo nawo zvakanaka and because mangwana uzoziva kuti ndiani anenge achizokubatsira. So I just want to introduce to you one or two my YouTubers andakasanganawo nawo anditi ari kuitawo zvakanaka. Kuna anonzi Banyani TV, let's go and subscribe ku Banyani TV. Also let's go and subscribe kune inonzi Bliss Mushies. Right, Bliss Mushies anoita zvevlogging, let's go and subscribe ikoko. Tobva taenda ku Charisma ndi TV, Ben TV, and it also Craig Marshall ari kukura, let's go and support him. Basa rake ringe rinoendera mberi na Miss Nesu ngava subscribe ro kwavari ikoko anditi right. Listen wazukuru, mufaro wangu ugamuchirai zvakare pazuva ranhasi. Kana ungasati wasubscribe panapa pamusha manje, panapa ndo pamusha mukuru. Subscribe to this channel. Also, don't forget to put your notification bell to whenever I upload a video, you'll be notified. Thanks very much, wazukuru. Ne basa ramuru kuita, basa ramuru ramba mchiratidza kuma comments, kulika, ne kushare my videos. Right, ndauya nenyaya yangu yandoda kukasira kutaura. Nyaya yangu yekutanga ndine nyaya mbiri dzandabatanidza. Nyaya yangu yekutanga ka tatiwa tichitendera streets social media tikabva tasangana na JP vanga vachiratidzira zimba ravari kuvaka pa Borodeo apo handiti right. Imba yachona ndo yandaisa apa. So ndangouya ndichifara kuti aiwaka kana munhu achishanda especially ma celebrities vechidiki ma artist kana vachiita zvavanenge vachiita zvinhu zvinofadza kuti vange vari vanozozenge vachiita zvinobatika. Vazhinji ka tinozonzwa kuti akushupika, haana kana pekugara, haana kana pekurara. But kana uchishanda ka Japraiser aratidzawo example yakanaka kuti aiwa kana tichishanda ngativake tizivewo kuti tine patinofanira kuitisa musoro kana tichinge tapedza basa. Inzwa yaka vari kupisa vapanhu vechidiki handiti vapanhu vechidiki pamuri kupisa akashandisa mukana. Usafunga kuti mukana iwo unovaka tu. So ibvo washandisa mukana kunge uri unovakawo pakowo paunozogara nemhuri yako handiti. Also ndakambosangana na Soldier Love ari kupedzisa kuvaka imba yake ari kuita mafinal touches. Chinochova chinhu chatinokurudzira nemavazukuru vangu kwamuri ikoko kumabasa kwamuri kuenda, tisangofare vazukuru nemari idzi kana tichidziwana handiti. Dzisangova mari dzemafaro kufara tine tichida kufara, but also ngativakei tichirangarira dzimhuri dzedu kuti kana nerimwe ramazuva tinge tazozorora kana kuti tisisipo, mhuri dzedu dzinosarawo dziri kugara pakanaka handiti. Ndo chandangonditaurira iyi advice kune munhu wese kusanganisira neni. Ndinotofanira kuti ndinge ndinovakirawo vazukuru ngandakuti vazukuru vana mainini venyu because I'm a dad to 3 kids handiti 3 daughters, 3 beautiful daughters. Ndofanira kuvavakirawo pavo penhaka yavo yekuti vanosarawo vachito panapa ndo patakavakirwawo nasekuru varere apo handiti right. Nyaya imwe yandiri kuda kutaura pamusoro payo ndeya legend wedu superstar. He's a superstar anonzi Bob Nyabinde. Ndasanganawo naye nenyaya yake pamusoro pake nenyaya pamusoro pake shona. Ndiri kuda kutaura ndichita fast handiti vazukuru right. But nyaya yachona yandirwadza handiti yandibata because Bob Nyabinde haachaone ndofunga vazhinji munomuziva. Akati entertainer zvakanyanya, the headmaster from Kwekwe handiti vakanga vari musician vachiimba nzeve kuti hanzi chiko hanzo vanomukira kumabasa, hanzi ndizvo handiti hanzi vanomukira kuchikoro kudzidza gore rose sevamwe asi chabuda hapana. Muchakaziva ka right. Ivo vaya ndo headmaster Bob Nyabinde handiti. So apa vasisiri kunzwa zvakanaka. In fact he's blind. Ozvinezvo handiti ndasangana navo havachaone. Vanga vachipawo advice yekuti vazukuru ka munofanira kunge muri munoendawo kunoitwawo medical checkups handiti. Kunyange ukanzwa papi because vanga vachiti vakaitawo chirwere cheshuga but vakanonokerwa kunge vakanonoka kunge vari vanoenda kunowana treatment kunorapwa handiti. So vanga vachipawo advice vachiti ngatiendei tinotestwa handiti. Zvakanaka kuti upote uchienda
itawo mamedical test anditi uchionawo kuti nyama dzako dziri right here vazukuru anditi kwete kungorarama uchingoti ndakasimba newe ndakasimba aiyo pane zvimwe zvirwere zvinogona kuzokunyangira zvikazokuataka pamberi apo zvikazopinza muna taisireva so ndo advice yavanga vanayo kuti ngatiendei tinotestwa vamwe vanotya kunotestwa vachiti inini aiwa ungonotestwa izvozvo chete zvauri kufunga zvauri kutya unotestwa aiwa you can go and do medical checkups ekutestwawo kutiwo haunawo zvana shuga here zvana bp here zvirwere zvinokwanisa kutikanganisa izvozvo anditi sezvakazoita kuna headmaster our musician Bob Nyabinda asi tinotenda nekuti vaitano vapenyu tinavo anditi ndochandangondingoya nazvo izvi pazuva ranhasi sekuru wevanhu ndoti zvanenda tora uko ndoya ndokupai mimi kuvazukuru vangu panapa anditi kana unga usati wasubscribe let me remind you again ozvine zvandakupedza kuti uchingopedza ona video please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell and it whenever I upload a video you will be notified. Thanks very much vazukuru vasekuru ndinodada nemi ndichiti much love.